regai titaurire nyasire dzimwe dzinenge dziri mhesva mikono kana kuti ngwise. Tine vamwe vanhu vakangofuma vachikotaura zvinhu zvisina basa, zvisina kana musoro, vasina direction. Chekutanga ndechekuti muZimbabwe hapana munhu akasungirirwa papolitical party. Ende chechipiri, vanhu musafananidze nguo nedzatarubva. Hapana pakambonyogwa muZimbabwe kunzi Chamisa oga ndiye anofanira kusunungura Zimbabwe. Kana aripo anapo ngaapasumudze ndipaone. I can even read it from a distance. Hapana akambonyogwa kunzi Chamisa ndiye anofanira kusunungura vanhu veZimbabwe. Ukatongoona wakungotaura nezveChamisa uchisora Chamisa uri benzi. Uri benzi. Iwewo une zera ripi unotadza kusumuka? Nguva iripo enda norejista yako political party uite zviri nani kudarika zvinoitwa naChamisa zvacho. Unotoona murume mukuru wachena pasi nepamusoro achingoti Chamisati. Zvekumozambique ndezvekumozambique. President Chamisa munhu anogona newisdom. Chirungu chinoti to run away doesn't mean you're a coward. One, kuti mupabate papo. Kune ngwise dzimwe dzakafanana nanauyo anonzi anuwe musoro mutsvuku. Dzaimhanya kuna Job Scala ari mujere. Job Scala was misled by Nana Hope Ochimono. Vakacapitalize kuti Chamisa ari kudhinaiwa kuti aende kunoona Job Scala kujere. So a lot of guys vakawana mukana ipapo kumhanya vachitaura zvinhu zvokunyepa kuna Job Scala. Saka zvinongori nyore kuti kana munhu uchida Job Scala enda kuna Job Scala wega, munofoma pati yenyu iyoyo. Kana muri mimaunza freedom will be happy. Chamisa agoni kuita zviri kuitwa nemutungamiri wekuMozambique because political ground yacho yakatosiyana. 1, 2, mahwisisiro akatosiyana. 3, maunderstanding akatosiyana. 4, maitiro ezvinhu akatosiyana. Dei zvinhu zvose takafanana, zvigumo zvedu zvemaoko chaizvo zvatofamba takarembedza zvakasiyana masaizi. Mengo dzemuti umwe chete chaidzo dziri mumengo muti umwe chete hadzibvi musi umwe chete. Saka vaya vanofunga kuti Jobho anovaitira ingoindaika kwaJobho munoitirwa naJobho nyeye. Chamisa hagoni kuita zvaunoda iwe. Chamisa chaakangogona kuita kufoma political party yake. Iwewo kana waona usingawirirane nepolitical party yaChamisa, hapana musi wakamboya kumba kwako akakunyengerera, ingoenda kunokuitira. Ingoenda kunokuitira. Chamisa akabuda pachena akati hatisi kudaita zvehondo. Anohwisisa kuti handigoni kuita hondo nemadzibaba angu. Loti naAbhurahama vagara vasevenzi vanetsana kumafuro nekuda kwemafuro. Abhurahama akadana Loti akati hapana mwana womukoma wangu, ndafunga kuti iwe neni tiparadzane nekuda kuti zvipfuwo zvedu zvawandisa. Tsvaga rutivi kwaungainda kana uchida kumabvazuva kana kumavirira. Haana kumboti ndindakakutora ndikaenewe pano saka ndakutokurova nemupinyi bva pano netingombe twangu. Aiwa, kuhwisisa kunosiyana. Kuhwisisa chaya kunosiyana. Chamisa hagoni kudeedzera kuti indai mustreet. Iwewe wega sedunga munhu ndiwe unofanira kuita izvozvo. VekuMozambique havasi kudeedzerwa naVenasio kuti indai mustreet. Vari kuzviona zvakakodzera vega kuenda mustreet. Saka iwe ukaona uchiti kai Chamisa ngaadeedzere kuti tinde mustreet, iwe uchiitei? Unoregere kumudana kuti auye akuberekesere mukadzi? Zvinonaka unoda kuita wega? Zvinourayisa vanhu unoda kuti Chamisa akudeedzereko? Indaka iwe unoita zvaunoita mustreet, handiti uri murume. Chausina china Chamisa chii? Vamwe ndovati kwai Chamisa anopiwa business. Iwe ari kurapa mukadzi wako nekudzidzisa vana vako kuchipatara ndivanani? Masitoro aunotenga iwe ndeanani? Anotopiwa business achibhadhakwa, owana mari yekudira fuel, achifamba achimobilize nekukambena nekurejista makansela nema-MP. Ndokunobva kamari yacho ikweko.
iwo kana uchifunga kuti Chamisa iprojekti yezanu uri kuti mutevererei. Ufuza hunoonekwa pamunhu anoteerera munhu waanoziva kuti is misleading him. Saka tine dzimwe nyanya dzezano dzinenge dziri papa nedzimwe dzine chitumwana naMonzora nedzimwe dzine chibva nekunana Jobho. Takatraya vana Jobho Skara vazvizama umwe nomwe amira nechakari 1. Vakomana let's come together. Vakatanga kudzokera futi vakadefecta futi vakadzokera kwadzokera. Saka isu hativanyengereri. Ende munozvinyebera kana muchifunga kuti you are going to harvest people from CCC. Munozvinyebera. Ndo zvinoita mabunch of idiots izvo zvamuri kuita izvozvo. Siyanai naChamisa akadero. Chero akafuma mangwana ati zvepolitics ina haichadi forever. Another new leader will emerge. Iwo ingosarudza kwaunoda kuenda. Hapana pakambonyogwa kunzi Chamisa ndiye anofanira kukusunungura iwo wakapeta maoko. Ndosaka muchihurigwa nevakadzi. Noda kukupata. Iwewe you don't want to participate, you don't want to take any action. Wakangomirira kuti Chamisa akuudze. Ndiye ari kurwadziwa oga. Ndiye ari kurwadziwa ega, iwe hausi kurwadziwa. Saka sei uchida kuti Chamisa akuudze? Unoregere kuudza vana vako nemhuri yekwenyu muinde munoita zvamuri kufunga izvozvo. Mapenzi. Kana vanhu vaurawe umuti Chamisa akaurayisa vanhu. Chamisa akauraya vanhu. Chamisa mufundisi anozviziva kuti hazviitwi nomunondo. Asi nemutsa waMwari. Haana munhu waakambodedza kuti mhandu Chamisa because he knows kuti tose tiri vana vemba imwe chete. Saka hapana waanoda kuti afe, hapana waanoti mhandu. Iwo kana une simba netsinga dzako endaka mustreet unoita zvauri kuita zvacho. Isusu naChamisa tiri very patient. Hatisati tombononokegwa isu. Tichiri majaya kudai tichiweruka kudai tinongosiya kuti nguva yaMwari ichasvika. Iwe kana une nguva yako yaSatani uchisutswa naSatani wako ndaunoita zvo satanism zvako wega. Zvishane naChamisa. Ngoshama uromo yeChamisa azoti hey Chamisa azoti hey Chamisa azoti Chamisa azoti iwe uchiitei? Uchiitei iwe uda kusunungurwa naChamisa? Uchiitei? Rauri kubata ndiripi? Mukadzi mupa chaiwo machira haugoni kumugutisa. Machira chaiwo mukadzi waunoti wako haugoni kana kumugutisa mukadzi. Asi kugona kuti Chamisa ati hey Chamisa ati hey Chamisa iprojekti yezanu Chamisa iprojekti yezanu. Uri kuregere kufoma yako political party usiri project yezanu kana iwe usingapiwi basa kuzanu. Industry uchida chingwa ndoba unonobvunza kuti Vegas ina anosapotei, okay pakati anosapotei, kana unongopinda utenga chingwa chauri kuda kubuda musoro wingi. Saka anoregere kupiwa basa iye ari muZimbabwe. Akakuudza kuti Chamisa anovengana nevanhu vezanu ndiani kana kuti ani anovenga vanhu vezanu ndiani? Ndiani waunotora mupinyi ukada kuuraya ukapiwa mupinyi kuti ndinouraya munhu wezanu? Unourayani? Vanoti dzimwe dzacho hama dzedu, vamwe vacho dzinotora vabereki vedu, vamwe vacho vakwasha vedu. Saka uri kuti Chamisa iwe atore mupinyi anorova ndiani wauda kuti anorova? Ndai kwenyu kwamagara muchida kuenda ikoko.